Mari yandomupa ini automunyimira dzungu rake iroro. Asi it's not fair daddy, paipai makanyatsomuvimbisa kuti weekend muchamupa mari yake, apa makumudai so. Handina skiri nazvo ini. Iye anobvunza mari kwauri kuda kundimakisa skiri ka ikoko. Manje nyaya dzake ndakadzifambira ndikadzipedza. Sha, isusu togona kutora mari yako tobva takutambidza mambama futi. Ndombonza aniko inini? Daddy, mungarove here mangwende? Imonya kariya. Saka ukufunga kuti ndokwata mamonya ekubaiwa dhepo here inini? Sha, ndiye kwake iyo. Mari yake ndatoda kumupa ka, asi dzungu rake nespeed ndozvandava kutomunyimira izvozvo. Asi hazvinambonaka ufunga hako. Da wangomupa mari yake. Sha, mveso yayo yaka itsaga ravanchoga. Ndiye anotondifosa kutamba naye ka, waiziya. Handina kana skiri naye inini, kana ka one. Handitambe nemunhu akauya kuHarare nerori remadomasi inini. Waibata. Wainzwa here latest yemukadzi wasahwira wako? Iwe, ah, zvakaoma. Hanzi mukadzi wake anetsa nemahwindi ka. Hanzi ari kupikwa nemakombi each and every day. Ah, zvakaoma. Ende vanhu soka. Ya, ya. Ndomubayiro wekuita chikombera patauni, waiziya? Ya, ndomubayiro wevarume vanoswera kumabhawa vachisiya vakadzi vega kumba, vanenge vachiti mukadzi wake ari kumba nani. Ngaadyiwe mukadzi wake. Apa hanzi umwe Zupco driver wakuda naye kasekuru zvako. Shuwa kudyiwa nemadhara senge penjeni. Hada. Saka ukuti pandinenge ndiri kubhawa ndozvaunosara uchiita pamba panapa here izvozvo? Ye? Aiwa kani daddy. Handiti kutaura nezvamangwende here nhai amana? Hey, yo damn it. Ukutotaura mhosva dzako senyaya. Ndiudze kuti waunosara uchipinza munomu ndiani? Ye? Hausi kuda? Ah, Ah, titambire Mangwende. ka baba Ndiri chimwe changu. Masvika nguva iko pa. Long enough to hear that you're not my real friend.